chechi yauya muconstituents mangu kunoita headquarter and chechi ine zvainoda kuti ndiibatsire and ndati inini chingondipai gwaro randavata kutaurira vakuru venyu ndifambise nyaya zviite zvinoda kuitwa kuti zviitike zvakanaka. Gungano renyu chechi hombe ratinovimba naro isu muZANU-PF, inini ndiri central committee member yeZANU-PF isoro tiri 300 munyika yese and inini ndini chief fundraiser waMnangagwa party yeZANU-PF. Pane chinhu chese chinoitika mupati, I am the main man panyaya dzemari. So ndanzwa zvavataura secretary general vashumba handizika ndavataurira zvandoda kuti vaite ndoteedza vandoita. Ndonotaurira mukuru wenyika chaiye kuti ndandidemi nhasi pamusana pekuti unosapota ZANU-PF hatinga kunyimeiwo hatinenge tisaa nezvinokwanisa kuwanikwa chinonzi empowerment ndozvamakumbira because munhu ari kudya chikutano